Nini wangu munyama ndautya nini? What kind of witchcraft is this one? Imapfana mimika, ndangoti ndichingovhura shop yangu vanatanga kuona macriminal. This is a bad run. Iwe mudhara iwe, haikuona kuda kugaira sina kana basa nhai, usanoda kudhipisa, ava 2023 unoyu. Let love lead Rastaman. Love lead kudi kwacho. Mukuya muno mukuzoita sei? Munonikangasira makasoma wangu nekuti kumimika, munenge mujini wampanje dzeni. Ewo kamunai manduwe. Kokubva matanda gore zvarino violence kwaiko. Gore gaipwita dzoka munai manduwe. Iwo samutoko, ndingatobva nzwisisewo. Yakonya yaka, ndekuti iwa haudi kubhadhara zvikwereti, but apa kapa urikufamba nerongo munhu. Awakena help you wakomana, urikudei panapa. Aiwa mudharaka, ibate wakadaro. Usati wotibatsira sei. Funza inini kana Tokyo kuti tokubatsira sei nekuti ndiwo watura utobatsira iwewe. Feras, apa kapa, it's very clear kuti chi, amuna kana chinye mutoro chamavenga mushopu mangu munomu. So chi, ngarifambe chakananga kwataba. I don't want to talk to fucking chikombera. Bozi chikombera piece off panapa. Iwewe chikombera wakakwana here iwewe. Njere dzako dzise zichita nenge dzino mapomo mekuti dzakareka kupunzumiri wadzifunge bamushi. Tetekera ndikunyepe. Pano toyakotaura namukoma gawo muno zvakanaka. Kwete mapwapo yawakuita. Ukuyaboye. Dzimwe democracy dzandomboitawo futisa mutimes ka. Aiwa zvazvikwezvi. Tafula yake garwe yokurwara njere. Ndiri kurwara njere. What are you trying to happen fucking chikombera? This is my shop, Feras. Listen to me. Sorry kane mudhara. Kototadza kutamba nembinga dzedu dzemurokari here Rastaman nekuti dzinodhipisa. Okay, apa kabva chitaura manje kuti chi apana paka munhu kudei. Apa makutaura manje manduwe. Right. Gawe, ini nechikombera takanyatsogara pasi tikadikara. Takaona kuti zvokuvhara vanhu zvitaita paipe zviribe kana raifi bazviye. Izvozvi chikombera chasara nozino ribodzi kana kuti mairi mukamwe nokupunzumuriwa nowanu. Saka zvese guys zvamutaura zvineni. Vakomana ka itai bug. I don't have the whole fucking day. Apa ndakusvika pamhando ndo pano yese manje tetekerai. Saka tino business plan yotinayo nochikomberachi. Tine tida kuhodha makemikari anoshandiswa mumarebhu. Tichinatora ku South Africa uko tichiyatengesa muno muHarare. Ndizvozvo. Mudhara tinozviziva kuti imimi ndimi mune bundu rese. Saka tiri kuti mainvesta bundu ka. Then tofambira nyaya yakaini naTokyo. Handiti business nderenyu, so nini ndiri kwana papi manje? Ndonyaya yacho yatiri kutaura nezvayo kaRastaman. Imi munenge muchingorika silent partner takaenda. Maprofiti ese katinoita tinenge tichishare Rastaman. Aiwa, iyi win sichas mudhara takaenda urambe futi. Saka ndonyaya yacho yo baba makawe. Gore nozvikuswera tichikonorewa doro novanhu mabhawa muchazvidaba. Izwai manduwe, tatouya komuri noti tinoziva kuti munorizina. Uyo kumasuwo anenge achindoganza apa zvimagemenzi zvachezo zvinenge zvinotsambwa. Uye chere idi gogogo. Boys kapa apa kapa ndafara kuti bavanga kuita something nelife yenyu. Apa kapa kune zvokuti munongoramba muchingokumbira vanhu zuva nezuva. Ana samutoko munosvika pakutotetenyerwa makazi ndana reg because of common chips. Chikombera last year you come our area you steal frog. How can you steal frog? Okay coach, so mukuda mari ndikupiwa kumara. Okay. Tingangoti pari kudiwa $600 yokutora ma-emergency passport yangu neyochikombera. Then pari kudiwa $1,000 yokunohodhesa makemikari acho. Mapaona manje. Right, tadaroka fireman. Tinenge tichidawo futi mari yelogistics ka. Nekuti patee tichifamba tinodawo kunwira kane kudyira. Saka mari yatinenge tichida isusu tikuda 5,000 rand. Kana uchinge usina watiyawandisa tikuda ka $300. Ende mabhondi ka tangoti tigare takudza kuti mabhondi atitambire fireman. Okay. So yese iri everyone. Munokuda iri mari ingoti bug boys. Tesa yese kane logistics. Tikuda ka 2,000 US mukuru wangu. Magreen kaya tiri kutaura nezvawo. Ndizvo handiti mutungamiriri. Ndizvozvo. Okay, mirachi ndipinde muoffice mangu mumochi yekota mabhocha ndikutorere bag racho nawakomana. Fee at home apana wanga nditi. Idi gogogo kuna vanhu vanozvifonera pasi pano varume ndazobvuma. Chigawo chino zvonanyike chakangwara stereki apa chinoona uma hwega paribe icho chinoziva ba. Kwa mfano wangu akuda kuita kwaiwo. Uri kuona kuti chi Tsago anojairira vanhu. Paanga achitaura zvake kazvefrog zvekurwara njere zvaizviya. Ndandichingofunga kuda kutongomurova zimpama rekuti anonovira panze. Ipapo ndobva ndanomutsika futi musoro kana kuti mutsipa. Zvimwe zvacho nondonyarara chikombera. Handiti kuona chatonotora mari chigawe. Munhu anoshandisiwa reverse psychology mufana wangu aitiwe dzunguba rora. Ndada kudhomoka. Inawo yekuti mazuva ano ndiri kuputa mixika. Ndakufanira kutodzokera kakuaitawo wanzi ndakaenda. Aitawo todiniko iwe nyongono yako. Tetekera chikombera. Takapuwa mari togwana yache indakatoporika ndakanaka kwa mutoko. Achipfe chakandoona bafuti chigawe. Haiwawo. Bundu richingoya chete kaJerman. Ndakanotora muzukuru ndakananga Vic Falls. Handina kazuva rese kainini.
inzwa kagerman. ya fucking talk rambai mutaura zvamanga muchitaura. ya ish izwa gawe sawira ndandi kutoti mabhazi ari kudhura fani so ndandi kutodza chikombera kuti shut your big mouth waka musanyanya kunipa hasha vapanda mimi ndanga ndafunga kuti kubatira chiti pamwe chimachinjawo bhandu kutoona kuti muri nini ichoisoka get out of my fucking shop anditi budai muno ende futi musati makadzoka futi muno. Zvaendwa german zvadhakwa izvi. Upenyu inavaebenzi unowana zvese inavaebenzi gamuchira zvese zvinovava zvinotapira unowana zvese kukwira nekudzika